Malondo bookstore. Ndimi tafumane seni yako ndiye ndipango ndisabhuku tafumane. Seni tafumane Malondo sabhuku tafumane. Munondi tafumane Malondo. Tsakamira nyari pamberi penyu. Nyaya ndekula kutora munda wangu yanembo dzako kusvika mare dai kutaura zvoni Madondo mako achitaura kuna Madondo Baxter naMadondo Tafumane. Simudzai mako pamusoro wechangamira ngati pamutauro mupupi ndewekuti pane mai vakanga vakutama musha kwedu kuti vakatota Pfumanei. Mai vadzo vakanga vakutama vakatengesa musha wavo uleni 2006. inonzani mai wavo Unozuleni mai vatengesa musha takagara 2006 iyoyo 2007 kubera vanhu vadasungiswa kwachangamira naBernard Bekere. Tasungiswa kwachangamire Bekerwa tobva taenda Ishe Bekero taenda kuya pakanyorerana kutengeserana kwemusha webariku chibva tanobudisa tachibva panzi dambudziko riripo nderekuti pari kushota signature yewitness. Kati zvakanaka kanzi raiti nyaya iyi ndopayamirira ndichimbomira kurima ipapo muchigara ipapo tichibva tamira. Mai vaiti isina kupedza kwavabhadhara wakazodzoka. Wadzoka wakauya tichibva taenda nawo kwaishe taenda kuya kwakaenda iye Bernard Kunda namai vangu Beata Pfumanei mai vanondibereka. Bernard Kunda ari hanzvadzi yake nababa vangu Sabhuku Pfumanei. Waenda kuya wakanosvika wakataura nyaya ikanzi yapera watagara pekebana Ishe Rorodzi Bekero. Tagara 2014 pakazouya tsamba yatanga kuuya tanomhangarirwazve naBernard Kunda ari muzukuru kwaishe atoti mhangarira kuyawo takabva taenda tisana kuenda kuya nekuti ndichizwa nyaya yakapera. Mai vakauya takaenda kwaishe kobva mai vangu vachibva vauya nekuti ndivangu vanorima wasungiswa vachibva vauya kuno kudarira Mambo Makore 2014 vauya kuno kudarira Mambo Makore 2014 navagunda vaya vakauya vasvika munomu nyaya yakanga yakutaurwa pachibva pazosimuka Sabhuku Kanda vachiti ndatumana Ishe kuti vanhu havatize kutongwa nyaya ingaimbodzoka idii itaurwa yanari nyaya yemunda iwowo ivo pasitendi ipapo right. Waviti ivo pasitendi ipapo nyaya yevanhu vatiza kutongwa. Imba yange yakudzwa turumengebane turumu nekicheni. Imba yange yakudzwa saka 2014 ndibva tasvika bva tavaka imba iya ndobva takaendeswa kwaIshe. Tasvika kwaIshe tabva tauya kuno kuti vatadzoserwa ndobva takadzokera uku taenda kudare kwaIshe Ishe akatayo takatobva kudare kwaIshe tikaenda pamba ndopakanoitirwa dare Ishe akati garai pana 24 right. Ndamboenda kunotsvaga basa tadzoka gore rapera ndakugadzirisa pamba ndakazoona mwedzi gore rineri mwedzi uno uyu ndatumira mukadzi ari kugadzira pamba kuti gare pamba ndobva zvanziwo muri kudiwa kwaSamoni yasvika iri kuti mai vari kudiwa kwaIshe. Mai vaenda kuya uko wakasvika vachibvanzi mutauro uripo ndekuti endai munoputsa chii dzimba dzei nekuti vanhu pamakapa murugara ndepababa munhu Baxter right. Kati nyaya iyi pamweni wagara kumusha tinongowaonawo wachiuya asi nyaya iyi hatiizivi kubva vana baba vacho vapei kusvikana nhasi. Baba vakafa 2019 nhasi 2024 ndobva takutanga kudzingwa patiri kugara. Zvakaoma tumai vachibva vatifonera kandati adzosere tsamba kwaIshe tichauya toenda kwaIshe. Mai chibvanzi hazviitika kuti mudzosere tsamba. Wakaenda wasvika kuya wakabviswa mbudzi nyaya ikataurwa ikanzi ndai munoputsa dzimba tikanoti nyaya yekuputsa dzimba haina kunaka. Ndikasvika ndikaenda kwaIshe Ishe ndauya ndanzwa ndo zvinhu zvakaitika
toitawo sei inini kuti ndokuzodzimba nyaya munoiziva ishe wakati nyaya iyi havaizivi yekuti takamboenda 2014 kwaishe. Alright, tava teti right, saka tichikumbirawo tsamba sezvo nyaya yakatongwa pano kuti tiende kumberi, nekuti mai vakamboya kuno wamuno wakanzi matiza dare kutongwa. Ishe wakati ichambotara nemakurukota angu. Takamirira mhinduro kumakurukota, takatoona samunhu yatouyazve yekuti sunga kechipiri kuti takati ibvai pamba apa muri pamba apa, tikaenda zvekudare. Taenda kudare tikanobvisa mari yedare tikatongwa. Hatina kutongwa tiri padare panapa zvakabvanzi right, imimi nyaya iripo ndeyekuti imi ndimunogara pabhenji tikagara. Nhau iripo ndeyekuti makasvidza ishe kuti takati ndai munoputsa dzimba, hamuna kuputsa dzimba. Kobva tati tazvinzwa, saka pari kudiwa mbudzi nezhongwe. Kati tazvinzwa, tichikumbira muchimbotipawo nguva yekutsvaga. Kubhuku kwacho kwashe ndakatosaina kuti mbudzi nezhongwe tichatsvaga. Tapedza kudaro tiri kukumbirawo tsamba yekuti tiende mberi. Takabva tanzi tsamba hatikupi, endai kumuri kuda. Tanzi tsamba hatikupi, endai kumuri kuda. Madi kuti timbotaura nasigauke baba wedu. Zvikanzi hamutauri nawo panapa mauya kuzotaura neni ishe. Saka tichibva taona kuti zvatiremera nekuti taanherera. Tobva tachiuya kuno kwamambo kuti ndimi baba wedu, dai machitotibatsirawo. Iripo. Date 11 October 2006, Nyahonye Secondary School, Reg 8088 Rusake. Ndatengesera musha wangu Thomas Takumanei stand yese 2 rooms nemba yekubikira. Ndini Rosemary Meta. ID number 29/088899/29. Atenga Thomas Tafumanei 42/15413/7N42. Neta kubvaisawo signature yake. Rosemary paakauya haana kuzeza signature. Haana kuya kaenda kwaishi. Maamuripo. Inge pari na mai. Wakadiko na nebhukuta. Anogara upi Rosemary? Ndisiye kumusha kwawo kweri. Ndopangoda makaisa signature inepi. Paakauya muchizoenda naye kwaishe namai. Alright, zvisirei iona iyo agreement yavakaseenzesa nditi. Right. Apa umboona kuti pazvikonde pangu kubva 2006. Pamusoro imako uyu atitombomuzivi pauya panhau dzese idzodzi dzakutaura wedinoziva ndimai vacho. Saka zvakaitika pamusha uyu musha wababa wangu kuti baba wangu wachiri wapenya is 98 years old izvezvi. Inini ndini mutya wenhaka. Zvakaitika apa tete wangu wakaita problem dzawo kuno kuchiwari kuno. That was way back kunana 72, 76. Vaita problem yavo. And baba wangu wakumurwa watenga wakamuka nzvimbo kawo. Vakati hanzvadzi chiwa ugari panapa nemhuri yako. Nemhuri yako. Wakati chii? Vakati kune hanzvadzi yako yavo uya panapa uzogari panapa nemhuri yako. Igare papi? Ipo pamusha pawo ipapo. Usenzese yese minda yangu. Wachipa kunani? Wachipa kune hanzvadzi yavo. Hanzvadzi yavo ipi mai weuye? Aiwa. Hanzvadzi yavo. Wakapa hanzvadzi yavo? Unonzi hanzvadzi yavo? 7.
Sevi ya madondo. Saka sevi ya madondo ndiyakakuiwa baba kuti chifanisidzisa panapa since waita problem kushakako kuchwara sevi yakapoa right sevi yapoa saka sevi yoya ndokurera mhuri yake mhuri ndokukura murume akadzima rakafa tikamuiga kumuseko naiwo sevi yakafa tikamuigwa ikoko mhuri ingoripo nazvino iripo mhuri zvakazoitika mumwe mhuri andizve akazoenda kuvaka kumunda wokutaura newairowa akatohwandaona nambai wake akazoti afa manje mudzimai wake munda iwoyo mudzimai wake wakapoa sevia mudzimai wake maudini afa manje uyu mudzimai wake manje ndiye akatanga kushamanidzana nani nebaba wauyu akanga ari sapo ndo vakatanga kuvhiringa zvinhu ipapo mati sevia akafani sevia akafa shamwari yake aiwa sevia zvatiti mwana wake ndiye akaita sei akanovaka kumunda sevia mwana wake ndiye akandodii akanovaka kuti saka sevia akafa mwana wake kuti indaunowaka pamusha ipapo paakapuwa napapayu sevia mwana wa sevia anonzana Mathias azoita sei akashaya Mathias mati azoita sei asati ashaya pamunda ipapo Mathias akawaka kawanvumbi ndokubva azodii paakashayazve mudzimai wacho ndo paakazowirirana saka sevia akapa mudzimai wake mudzimai wake anozani atende very straightforward Sevia nditete sevia ndotete sevia apa mwana wake aizani Mathias Mathias asiya mukadzi wake aripo anonzani ndiye apa Rosemary right Rosemary azoita sei Rosemary ndiye azonzwanana nababa wangu aiwa tati azoita hatina uchanzwana naye azoita sei azotengesa so the property akatengesa property kunani kuna baba uyu kuna baba wake uyu kuna baba wako zani ndosabuta kumani kuna sabu sabu kutafumani baba wako iwe wazopani baba wangu inini wakapa Thomas baba Thomas nakatenga apati Thomas tafumani mkomo wako kwete baba wangu okay toti sabu utafumani kana kuti sabu tafumani anditi sabu utafumani oro Thomas tafumani oro Thomas mwana wake saka chirune saka nyaya yakazombo Thomas azosirani Michael Thomas azosirani Michael saka chirune sasa umusore yari ini ndikuona kuti tsora ifama kuitaka yafanire nefamily tree mutangewu ndapedoro because baba wako iwe wakapa hanzvadzi yako andi kuti wafana kugara akulamula hako haumufana kugara baba wako hanzvadzi yako ine right kuoma mwana wako iwewe biiti mukomana kana musikana ane right to property yako iwewe
saka apa hanzvadzi yako iwo hanzvadzi yabereka ndo kunopa chii imba oga imba haisiri imba iri directed kwatiri apa hanzvadzi yako hanzvadzi yake hanzvadzi yako handiti baba wavo wapani wagowanhaka wari wapenyu ndokupa hanzvadzi yako mwana wavo noti hanzvadzi yako ndokupa mwana wake musikana nzvimbo iyo uya ugare pai nemhuri yako bvaya nemurume wake. Saka ndiwo wane right yekugara ipapo, iwewo hauna right yekugara apo. Une right yekundogara pamwe pakasiyiwa nababa kana paine pamwe pawakakusiyira, nekuti mese muri wana wababa wako. Hakuna zvinonzi mukomana ane right over musikana, hakuna mutemo iwo. Anovavanzuzi saka uyo ane right yekugara ipapo, ane right yekusiyira vana vake futi chii ipapo, nekuti zvakaitwa nemuridzi wechii wenzvimbo anove baba wako. Urikuzvizwa sapo ndimi ani munonoputsa zvakaitwa nababa wake vachipa mwana wavo ipapo. Zvakaitika uyu komana zvese zvakaitika izvo ndingendisanda sapo asi hazvinei neusapo, hazvinei neusapo. Zvakaitwa nani nababa wake. Zvaari kunotaura iye kuti baba wangu ndo akapa chii hanzvadzi yangu. Ende kutondomutora kure ka anga ari kubi ungadi aibve ku7 Kuchiwari. kuchiwari yakubu yakuno mwanangu garapo. muto wangu waita problem Hazvinei kuti chii, asi ndo akatora mwana wavo kuti uya udini ugare apo. Akabva kwaita madevelopment ndokugara ipapo. akatiropa futi Saka dare riri kuti pamusha nepa Michael ende hatizodi kunzwa dopongozozo ipapo zvachose. Iwe kana paina auya achikunetsa, nhasi hatisi kuripisa wavo. Paina anouya achikunetsa, kunyanyanya ari iye dare rinenge rakutora mombe 3 kwaari. Nhasi hatina chatiri kuripisa. Anga asingazivi kuti nhaka inogwerwa vana vese, anga achizviita mukuru pane vamwe vanhu. Mutemo wehurumende, teeresa mutemo wehurumende panhau dzekugwerwa kweestate kuti unoti chii. Hakuna estate kana une wana handiti iwe ukafa unowakomana newasikana ndizvo ka ukafa wese wane equal share wana wako wese kana vakarohwa wese wane equal share. Kana wakangwara usingadi kuti vamwe vadye unofana kugwera sezvakaita baba wako. Wakangwara kuti waiziva kuti vanasikana vanovhictimize, wakavagwera vachiri chii vachiri wapenyu. Ndouyo rawakaita kuti wakatopa iwe ndepakwako. Saka iwe kana paina waunoda kudarika vamwe wape panhaka yako uchiri mupenyu, ende kana watomupa zvatopera. Hapana anozoya achitaura kuti izvi ndinogwera nomwe nekuti unenge wakatomupa ipapo. Handiti ndo mutemo wegwera nhaka wakushandiswa mazuva ano.
zvasikiweka zvekare zviya zvekuti zvainzwa napava munini taimbonge uchiti hama dzaisotora nhaka zvese zvakatanga kupiswa uchizova zvinzi no progenitor varume chete ndovanofana kutora nhaka yapamba zvakapera zviya zvivezvi pane nhau yekuti kana ari mukadzi anotora eseti ari mupenyu wana vanotora 2 cents wana zvitaura kuti wana wese nhaka inogwerwa kune chi ende imwe nyaya ndikutaura sabhuka kuti iwewe ngekuti vakafanira kwagova ingasazviziva unofanira kutozvizive kuti tsaba yakaweka dange yakatora sasabhuku ufanira kuita sasabhuku dange risaba akatora fumanana tozvafanira kuite ngodzisi muna 2006 kuti handindizivi vanzopawo sabhuku wakuti nguva iyo ndingatisandasa asi saba iripo iyo 2006 saba iripo iyo kokana ikoko kuma 2006 nyaya payaitongwa yaimbozi kudii dakuziva ikoko yainzi kudii yayo 2006 kuti agarepo nanhasi achiripo kuti yakatombouya mukaitonga ndo yakambouya mitemo yenyika iri kuchinja handida kutaurira kuti kana paine nhau yakatokwa kare pfuma yaenda kune chii kare yaenda kune hama wanakuva mina pakazoimbwa neria ndo papera paitwa firimu raneria hama dzichiti kana afa dzaiuya dzova zagrebadeba wana wemufi wese usara wasina chii ndo pakaitwa neria firimu riya hurumende robva yaona ikati aiwa nhaka ngaende kwana wakomana right gare ndo kubva wakadzi wachema muparliamendi kuti isu hatisiri wana here vaberekwa napabaiwa mutemo ubva yachinja zvikanzi chii mese murekodzi asi mambotaura zvekugwa zveisaiti kutaura kuti baba vangu vachirwa apa baba vangu vakati hanzvadzi fanogara ndipapi patiratidze tsamba yavakataura kuti fanogara iwe kuti fanogara tiratidze zozodii tiratidze munhu haungamudziki kwake kakuti yaufanogara hawana kumudzinga wakamudaidza aiyo ndovakatouya vaine problem yavo ndobva zvanzi tichigara apa because kana atobva kwane problem isukugadzirika iko ndobva tichigara apa ndiri kuti fano wozozonzwinyi kumberi kwacho asi ngatimotorowo toti sefano marisaka ndinemba iri marisaka hanzvanzi yangu inoita problem ndoti fanogara panapa uchisolva maproblem zvareva kuti zvoatanga netaiti yacho zvarevaiti yauya fanogara ndepapawakaipaona manyorara kuti fanogara apinda zvatitimbai paapinda apinda zvepamba pamupa ndokuivetera kuti fanogara nekuti unoenda kotaura kuti takanzigara iwo ndiyokanzi fanogara mutongi anoitonga sei mutemo izvozvi zvirikutaura kuti wakatora girlfriend iyo wakaimba nemukadzi wako wekutanga wofa girlfriend ichigara mumba imomo yaye girlfriend urupadzo zvise muimba yavari kutaura iyoyo kana musina kunyorera matsamba yekuti chii vanhu vamubvisa kwaakanga achigara tengesa imba yako uko huya ugare pamba pangu panapa handiti mbotoita agreement kumubvisa zvinonetsa nekuti ndiwamutora ukamunza ndinezita ranga richinzi Bernard Kunda aimhangara nashe tichitanga nyaya idzi nditika zviri kunge zvekuti mudzimai uyu paakaenda
panga paine wana waakasiya achienda kudaro haana kundiudza inesa baba munini ndine munin'ina wemufi akaita zvake private hapana agreement yakutaurwa haina witness hapana anozviziva zvese zvinhu chakakonyorwa private wari two hapana munhu anoziva chero munhu wemusha chai akaudzwa nezvakaitika izvozvo iketi nyaya yavo wari two aenda kudaro ndi ndakatanga kuchimhangara ini kunashi isha akauya akanzi iwe watora nzvimbo yemunhu kuchitengeserwa nemunhukadzi haana kuuya nemusha kwabva kwakabva munhukadzi uyu haabvumizi kutengesa ivhu rekunu achidzokera kugweru because haana kubva kugweru nevhu ndokutuka kwakaita ndozvatirikutaura kuti ndomuteme kare murume akafa izvozvizvi mukadzi automatically ndiye achimuridzi izvo zvedu zvamaisoita kuti wakadzi kana wafa maakuatorera zvinhu hakuchisiri asi pane mwana mukomana pane mwana wakasikwa chikonzero chaakatengesera iye mukadzi hatichizivi iwo vani maiwava wapenyu maiwava handi wapenyu mai wapenyu ngawadaidzeka mai wacho wauye kuti ko makatengeserei wabvunze nokuti kana asara mudzimai ndiye aamuridzi wezvasara ndiye anoita zvaanoda nezvasara kana akada imi munozviziva kana kune mawiri ari kuti varungu vanotonyora wiri rake vachita kuti mari dzangu hakuna mwana wangu anodya mari dzangu ngadziende kunochengeta imbwa kana kuti dzinochengete nherera kana kuti dzinochengete madhongi kana kuti dzinodii iyo ndo zvinotobatwa izvo chikonzero chaanenge asina kuwapa pamwana iwa waimushupa akati regai mudzokere kumusha kwangu ndo zvakabvira handii nekuti kana baba wafa nhaka inosara kuna mai mai wazofa nhaka inoenda kune chi wana ende inoenda futi kune wana wapenyu wanenge wafa waya hawana chawanoona panhaka wazukuru mitemo iriko yakaiswa nehurumende kunaka kwayo kuipa kwayo munotoenda kupariamendi ndichinjika ndo mitemo iri kushanda izvo zvekuti wana wakasiyiwa wasina musha mai wachiri vapenyu ane zvikonzero munotovadaidza munzwa kuti ngei handii wazviinzwisa kuti ukafa iwewo nhasi mudzimai wako ndiye anofara sara akabata tsvimbo akabata nhaka yako yezi handii paanenge azofa wana manje wodie wopinda ende panopinda wana wapenyu hapapinda wazukuru kana kupichiwa zvawakagoverwa iwo nhasi uri mupenyu hapana anouya achizvikatanwa okay ndapedza ndokusenge chiro yaenda